Rasta. Ngati mapinza eka muzikanwe ka drama. Actor pa gringo. Awa. Kodaripo timeseri. Ngoma Rasta. Mataurire kuti mbiri yenyama kaita Marare ndei. Chiko Marasta. Aiwa, zvikuchabuda kunze kwenyika zvinyatsopfaya. Aiwa, ngoti mudzokere mustaira kaiati kai. What's up, Marasta? Vataurire, yes I. Sisi. Yes, madam. What a one. Zize. Hapana. Alolo, asema. Chuma moresa kana kuti fast. Eh, mrise famba rimteki. Yes. Mamone Chukisto. That very win. That is it. Bonde ngati machipsa akuzotsvaka manje. Mularo kola odera. Azichiva toro ndakawamboita mari yakaipa. Bachifamba rimutexi. Achifamba maida mari yakaoma bachifamba mutexi. Akapfeka henzi chikwe. Jordan. Yangofambira nditenga 1 ticket South Africa. Achifamba kaoma ipa. Taxi bachinetsana. Yabondera ika nganyatouya. Bondera ngauye. Uyobondera ika. Wedzera. Club wedzera. Ndani uyo ndibondera ika. Right, this guy anonzi Tichaona. Starake China. Makido nyatsomira padhuze napo. Tichaona taitengesa fodya naye. Pavari maovhoroso. Pinda pakati. Taitengesa fodya Madison Kingsgate 30 Kingsgate. Nedrum. Ndikaenda zvese. Right. Ngatengesa tikapedza iye aigara apa muzukuru wapa. Vambuya geya. Ndiyo ndopana kuda ndiri. Pana kuda. Eka Morisa kakuda ke. Morisa kuda ari kuEngland. Morisa vanhu vakarovera kuLondon. Au Morisa vanhu vakarovera kuLondon. Auitezvo. Ati. Ano but ifamily yedu. Aiwa. Saka tayo tinangoti zvinakidze. Vataurire kuti munozikanwa nenyaya. Aiwa zvatokwana mudhara. Aiwa. Vadaiwa kati. Gringo tinaye kuti na. Aiwa. Isina kuona. Gringo akudya majipi wemukati umu. Topamora ko drama. Ototitoro ma actors tripo. Chongai. John. Ndozvinodiwa nemunhu wacho ari kupinda. Madara yode ndimorisa ndakarweza. Brian. Wakunyara. Wakunyara pa YouTube wakunyara. Ndakabvira ndazvijaira izvi. Hauna kujaira. Chimoresa kavanhu vayo kuLondon. Kuna kana wani? Mhoresa iwewe waenda ikoko. Ani? Iwewe. Ini nani? Iwewe madhumini. Ndiri mhoresa iwewe hatina amwe watomhoresa. Iwewe tomirira kuti uende. Motanga kundimhoresa. Ndizomhoresa wani lango. Uje mwana 10 million. Ya, pushe. Pusha mwana wa 10 million. Blessing. Mwa, nitire mawai. Kuenda kana mukati Ichiko chauri kuita Makido. Feeling the bumps. Feeling the bumps. Feeling the bumps. Yeah, at club. Schools, please. Can you excuse us? I'm just shooting the video. What's wrong with you? What's your problem? Can you excuse us, please? Hello, sweetheart. Tell her, please. Can't you see she's disturbing you? Don't worry, baby.
I love you. Unoisa mwana namdara. Baby, I love you. You know. I love you. Yakumerera, shut sweetheart. Ngoka ningiri. Baby friend, sweetheart. Hata One buda. or 10 million. Vamona. Pound. Fiti muritora uchipinda uko. Aiwa, ndinoda kupinda. Zvirizo. Hello. Iwe Magido ndinofanira kupinda. Yakaipa yakarova. Uchatozoona vamwana vakutouya vakairova. Vanemboigetsa here. Avaiketi. Eta. Peta majenzi. Ula machimbuzi. Ya, vatauri. nawe Ya, abafana bayarata. Amarasta, amaceleb. Lokalo yakhuluma. rasteni Majana. Ngambona. Malume. Umalume. Indala. Malume wethu. Hayi badala imali ngikhuluma badala imali. Hayi imali yana. Ayikho imali. Mali yahluka. Bayakhuluma kancane. kancane yakhuluma kancane Kancane kancane. Kancane kenji. Kancane ke. yakhuluma kancane Awedzera enda. Mola, eta imba yako yakachonisi. mawani yewe Mari yangu yashiku- wakumanyira kubvunza chikoma chedu hapana kuonawo $30 yangu yanga iri pambeti. mari yakatorohwa mari yakarohwa but boys I think Haugwadzire property yakasa ufunga $30. aiwa property yangu haina kutsva Haugwadziwe here, haugwadziwe here. ndakata gore rese stofu yandakasinzira kuSouth Africa umwe daigwadziwa Haigwadziwa. stofu firiji zvakabuda aiwa Kuti wane chiwana akuzongogwadziwa ka $30 wo ndakadorwadziwa zvangu Odo. Plus maripezi ndo anozoburisa mari. ari kundiguritsira mari ana bobricho ndiri kufamba novo ndichingoti pano napo vanenge vachingoti wangu havari kubatsira Bia ramukuwanika mari. $50 $50. Ichi. for a coat Court what? $50 Court castle. Wodzera usina bhiya sewe. Kakupisa kadorera. pabusinessman wenzera Aiwa ndirangu Akadyiwa mari rebhora. Pandaburuka naane empty. Akabheja 85 ikabhaka. Yaane doro. Somebody. $85. $85. Hai mari yebhora. Haina inotohora. Kusimuka koroha mari. ndatotaura ndikapedza kudhara Wenzera hapana kwasipaka mbali. Kodroga ndichi. ya nitrous Kodroga ndichi. ebhurugwa rakupfeka Aiwa, zvakwana. Tatenda chena. Tatenda. Tatenda. Lovely. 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 Ramba wakadaro. Ya wenzera mchana. Wedzera. Yeah. Hapa. So. Correct. Yes. Zvapeko zvakwana. Matsaga uzonakirwa. Chadzoka yaronzi anodhara chabvondoka. Haachadzoka. Anodzoka achakabvondoka haregeri. Chabvondoka. Ukanzwa chiti chakabvondoka inenge iri mhumbi kamari. Achibvondoke pasina nguva. chine chakatoshaya